Guys, I'm very very angry. Tasai munhu zvakaita mumba. Tasai munhu zvakaita mumba. Muroora wenyamuka kudhara dhara, ndosaka ndimbokuudzai vanhu vazhinji mofanira kudzidza pandiri kuti mwana mutoko haaroorwi. Musaroora zvana zvitoko, da kuti muone zvekuita muroora wenyu. Da kuti muone. Kubva zvaamuka mumba makadaiwo. Kiki. Uri kuitei? Uri kuitei baba? Can you imagine guys, kubva nguva yamuka mana, vamana roorai vana vatoko moga. Uri kuitei? Uri kuitei ipapo? Pane kamumvuri kari bho. Kamumvuri kapi kari bho apa? Pese pese hapana mumvuri pese apa. Hapana Come mumvuri. and join me sha, pari kunyatsotonhora Une zvakanaka. vedu iwe, une o. Wotouya ne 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 magrades une. Kuratidza kuti she is there to stay. Ah, kiki dzike ipapo handidi zvokujairirwa ini. Ah, baby unopengera. You want to join Vedu us? roorai vana vatoko moga vakomana. Chii chandiri kuitigwa ini? Baby, unotora glass. Aiwa ibva apa mani kiki handisi kuita zvemafanisi newe mani. Unokwira pamusoro pemota unokwirira pamusoro pemota ipapo. Imhosva here? Imhosva here? Imhosva here? Baby, vanhu vari kunakidzwa panapa. Saka utosekerera baby ndiro serious ndiro. Handisi kuseka. Do you know that handisi kuseka? Unoziva kuti handisi kuseka baby. Chidzika iwe. Chitokusekerera Ko sha. wambokwira sei? Wambokwira sei? Ah, sha. Ine chitsiko kaimota iyi. Ndataona. Chitsiko chipi? Apo, ndatsikira. Right, onai guys. Ndatsikira apo, ndatsikira. Mumwe wandiri kuita zvokunyepa. Mamorning shoes aya nemopu zviri pasi apa. Mopu iri iri rakatooma mopu harina kana raramboshanda here. Aiwa mana zvimwe zvacho zvinonyanya. Aiwa ina hangu ndikafunga zvakanaka kiki unodzokera musha kwenyu. Ona ndatsikira ano Handisi ndatsikira. kubvunza kuti watsika sei Ndatsika chidzika. apo, ndobva ndabatira umu. Vandanyatso. Kumukira kuseni seni kuti aite zvekumwa uyu juice ari pamusoro pemota. Ndotsvaira ndega mumba mangu sha. It's fine. Enda nemopu iyo. It's fine. It's no problem. Ubike rice. Alright, it's fine. Ndikutaurira mwana. Rorai rorai vana vadiki mega. Ende mukahwa kuti pane zvaoitika pakati pangu naKiki imimi musaonipa mhosva. Nonga mimi muchizviona zvinhu zvaanenge achiita izvi. Mumba medu one zvinhu zvakawacha kare kare ndambokuratidzai guys mugona kunga ndikuita zvemafanisi. Handisi kuita mafanisi. Mumba umu munenge kuti mamopo ma zvese zvinokuda one zvakaita office step. One oh. One zvinhu zvangozara pese pese. One one hembe dzakazara pose pose. Hai zvimwe zvacho hazvizodi guys. Munofanira kuita muchimutsiura imi itai muchienda kuinbox kwake muchinomuonesawo. Ndopedzisira ndanetawo. Oh, izvezvi munhu achagona kuburuka. Ndinoda kufanira kuburutsa futi. Apa kuwa zvijaidzo ndokuti wakajaidzwa wakarohwa. Siya.